Yes. Kwatobuda kare. Yo. Mama kuchenero. Chiko naiwe chaya. Ndokutama wangu kwa kuchena munongonzwa ini. Shuwe ri mwanangu. Makachena mama. Ndinonovaratidza ka. Munonogadzisa ikanokuziva pachichpa. Munonopfidzisana mai vaya. Usitonza mai anozvitonda chena stere. Vanosvika. Avasvike. Munovaratidza kugeza. Mama. Apo ndopane chiti hallelujah. Nechigaro chenyu chiya. Tiri kuendaka kune meeting kuchechi mwananga. Right, mama. Saka handizivi kuti tinopedza nguvai pamwe tinodzoka mangwana. Meeting dzenyu dze. Iwe kai hatanzwa nekungoenda mameeting. Ndozviri ndaiti kushandira mwega. Taichikabuda mari mwanangu. Zvakaoma muchitsotswa. Chechi yenyu. Mapasta mazonoka akungoona. Chero chamataura muri mumba. Ndecheshokwadi. Chizwakaiwe. Mama. Osaraka. Alright. Makia yanditi. Mwanangu, especially kubedroom kwanguko. Ino munondiziva wani mama ndinochengeta. Iko kutsvaira zvako. Kaka, ungoti tsvayo bhokia. Handitika. Especially ridzetseredi. Uyu ndo muchataura here. Uyu itori mood pachezvayo kawo. Mwanangu, regaiti ndonamatirwa napasta. Alright. Ndonamatirwa. Utaite mushi. Dai zvikabatwa nemadhanikira zviri ikoko zvikatanga kumanifesta. Mama so chende mafuno. Alright mwanangu rega inzwaka. Melissa kana achingadzoka ndisika. Aburitse usamfiriji. Alright. Afanobika pamwe tinononoka kudzoka hatisi. Sure. Ndisika musare zvakanaka mwanangu handidi kuzonzwa zvenoisi. Kana mama apana kana chamunombonzwa munongosara muchitonzwa kuti aiwa ndinotemba newe mwanangu. Munondiziva one last mami boy uyu. Mami boy. Alright mwanangu. Musare zvakanaka uzoudza Melissa kuti ndaenda. Alright mama ndinomuudza.